Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma mufunge zvenyu, kuromba hakusi easy. Kana ndikafunga kuti takamboenda tikatonogarawo kuNigeria, hakusi kunzi nemurume wangu tainge tiine mari kwete. Takangoti takwanisa kuunganidzawo mari patikamboshanda kuSouth Africa tikabva tachizoenda kuNigeria. Murume wangu ainge atogara zvake aine maNigerians avo ainge akataura navo. Ndo zvakazoita kuti tinge tichizombonogara hedu kuSouth Africa kuti tikasike taunganidza mari toenda kuNigeria. Takaenda tikanogarako kuNigeria. Panguva iyo murume wangu paainge achisimbisiwa muurombwa hwake, but murume wangu munhu wekuti he manipulated me, akaita kuti ndige ndichifungidzira kuti zvose zvatainge tichiita zvainge zvakanaka. Aiti ainge achida kuburutsa mweya mutsvene kuti unge uchizoya kuzogara paari, so that ainge achizokwanisa kubatsira vanhu like the way that he wanted to assist people. Ndakasangana nemurume wangu muHarare, ainge agara zvake achiita izvozvo zvekuprofita, but ainge asati aunganirwa nechaunga sezviri kuitika mazuva ano. Dzimwe nguva zvinotobohwa mukoma. Chechi yedu yakura zvekuti kana kumusha kumasvingo uko takatovhura zvekare rimwe branch, but murume wangu akaudzwa kuti haafaniri kuti ange achizotendedza zita rake kuti ringe richizonyanya kuita public stereke, nekuti zvimwe kuda zvinokwanisa kuzofumuka, but kubatsira hake anobatsira chaizvo. Pandakasangana naye murume wangu mainge muri mugore ra2015, 2016 muna August tainge tatoenda kuNigeria. Saka patakasangana ndipo apo paakazondiudza kuti shungu dzake dzainge dziri dzekuda kubatsira vanhu vanotambudzika, kurapa uye zvekare nekungobatsira in general, kutopa vanhu mari. Ndo calling yake yaainge achiti ane that kind of a calling. Ndakaedzawo kuti ndike ndichimubatsira nepose apo pandainge ndichigona napo. Pane pamwe pekuti zvinhu zvakangokaruka zvaoma mukoma, so akazotanga kufamba zvake kuZimbabwe kunoko, achienda mun'anga achibetserwa in secret ndisingazvizivi, but iye ainyanya kutaura nemaNigerians mamwe aakasangana nawo paFacebook. But iye anoti paFacebook pane maNigerian anotobatsira zvekutoti unotoromba, kwozoita vamwe vanenge vangoripo pakungotsvaka nekubira vanhu mari dzavo. Saka akati ane mimwe minamato yaakazvigadzirira so that kana ava kutsvaka vanhu vaikwanisa kuzomubatsira ange achizongosangana nevanhu vechokwadi. Vakataura naye vakamuudza mari dzainge dzichidiwa. Ini handina kana chandainge ndichitomboziva zvachose. Ndokubva azoti ainge achida kuti tinge tichienda kuSouth Africa. Ndakangoti zvimwe kuda tikuenda kunoshanda. Takati tiri munzira mukoma ndo paakazotanga kundiudza. Ndakashaya kuti ndoita sei. Apa tainge tatova kuSouth African side, takasvika tikagara tikatanga kushanda. Tainge tichitoshandira maNigerian acho iwawo avo akamubatsira kuromba, tichiraisa mari yendege yekuti tinge tichikwanisa kuzoenda nekudzoka. Taunganidza mari, takaendako in terms of food takaudzwa kuti tisatombodetsekana, tinenge tichingodya ikoko. Ndokubva tasvika kuNigeria kwekwe uko kwatakanogara. Murume wangu ane tsvimbo yake iyo yaakagadzirirwa yaanoshandisa kusvika pari nhasi, but ava nembiri because imwe yacho inombopota ichigara pasi pemubhedha apo painenge ichiwana masimba. Panguva iyoyo painenge ichigara iri pasi pemubhedha, tinenge tichifanira kuti tinge tichizosika bonde pandinenge ndiri kumaperiodzi chete, ndo mawaniro awo ainenge ichiita simba. Tagarako kuNigeria takabva tachizodzoka kunoko kuZimbabwe. Saka kuno kuZimbabwe ainge aina vamwe gogo vake. Gogo vake ava ndo vakamurera. Amai vake vamwene vangu vakashayika hanzi iye ainge achitori kamwana kacheche. Saka gogo vake ava vainge vakasouya kuno kuZimbabwe kudhara uye zvekare vainge vachibva kuMalawi. Saka vainge vasitomborina kana hama zvachose. kuMalawi kwacho vainge vava kusanyatsokurangarira kuti vainge vachibva nechekupi.
apawo vamwene vangu vainge vaine musikanzwa vaisatoziva kuti akavamitisa ainge ambori ani. Saka takazovaisira mushonga wemakonzo. Pakati pawo usiku takabuda navo tikaenda navo musango uko murume wangu kwaainge aita 2 days achichera gomba rainge rakadzika kwazvo. Vari in pain mukoma, takavakandiramo mugomba muya tigotanga kufushira. Takavaviga vachiri vapenyu. Tapedza kuita saizvozvo murume wangu akabva achizoita tsvina iniwo ndikazoitira weti pamusoro petsvina iyo yaainge aita. Ndokuzadzikisa kwatakaita mhiko. Pakatanga kubaka pachipfuta moto pamusoro peguva ravo. Ipapo apo painge paitirwa tsvina nemurume wangu tikaziva kuti zvainge zvaita, nekuti ndo zvatainge takaudzwa kuNigeria kuti zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika. Fast forward tadzoka hedu kuHarare, murume wangu ndokubva achizoenderera mberi nekungoita basa rake. Pasowe pake pakatanga kuuya vanhu 10, 20, 30. Wanikwe murume wangu atovawo munhu anotoremekedzwa ende nezvimari pasaidi, because iye murume wangu haabatsiri vanhu mahara nekuda kwekuti takashandisa mweya wagogo vake. Saka ndozvatakaitawo izvi mukomanashe. Mari yacho hayo iripo, tiri kuita mari, but handikwanise kuti ndinge ndichidya mari yemurume wangu. Mwoyo wangu wakasununguka, ndinenge ndichingonzwa kungorwadziwa chete kana ndikatanga kufunga izvo zvatakaita, kubikira kwatakaita gogo vake, vachitofara vachitoti vazukuru vangu mauya, izvo tainge tatouya kuti tinge tichizovauraya, tichivaisira poison. Kuvatora kwatakaita vachiri vapenyu tikaenda navo tikanovakandira mugomba. Pain yavakanzwa ndo inongondirwadza chete. Ndinoti ndikatanga kufunga handirari, ndinongorara ndakasvinura ndichingozvibvunza chete kuti asi ipo paya. Saka tinotorevesa kuti ndo zvatakarangana kuti tinge tichiita, kuviga munhu achiri mupenyu. Mukomanashe ndo zvatakaita izvi. Dai Mwari vangondiregererawo, ende dai vanhu varegedza kuramba vachingopa maprofita pressure yekuti vanenge vachida kubatsirwa nekukasika, nekuti ndo zvinokonzeresa kuti munhu ange achizosvika pakuromba izvozvo. Because kana mukangobetserwa nemunhu atongori normal, anongokubatsiraiwo nenzira dzakanaka, imimi munobva mati munhu iyeye haana chaanenge achiziva. Murume wangu kubatsira hake aibatsira, asi zvake zvaitora nguva, because aikubatsira pashoma nepashoma. Asi vanhu nekuda kwekuti vanenge vachida kuti maproblems avo ange achipera in one day, ndo vaizomupa pressure yekuti ange achizofamba mudzin'anga achitsvakawo mishonga. Dzimwe nguva aitopa munhu mushonga kana mafuta elaki aanenge aenda kunotenga kun'anga, because munhu anenge achingoramba achingouya kwaari achingoti madzibaba ndiitirewo mishonga yekuti ndinge ndichikwanisa kuzowana basa. Ndo zvatakaita izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoziva kuti izvo zvatakaita takakanganisa kwazvo, but zvinowanikwa mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinowanikwawo mukurarama. Vanzvadzi hakuna zvinhu zvakadaro. Ko kana ivo mukoma pavakaona kuti vari kunyanya kupiwa pressure nevanhu vavanenge vachibatsira, vakadii kungosiyana nazvo, rather than kuti munosvika pakuviga munhu mupenyu, ari mupenyu momuviga. Makaita hutsinye. Dai gogo ivavo vakamuka vakakupandukirai, mukwanise kunyatsokutaura nyaya yenyu zvakanaka, kungava kuri kumapurisa. Regedzai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Ininiwo ndinoda kureururawo kuti muurombwa hwedu hwatakaita namadhamu, raitinawo tava nemakombi 3, but patakaromba n'anga yacho haina kutiudza kuti kwainge kuri kuromba. Takaenda tikanopiwa mafuta awo atakanzi ainge ari mafuta egwai, tikanzi sezvo inini pandiri painge paine mhepo yainge isingadi chakanaka chandinokwanisa kuitawo ndichishanda, ndichibatawo chinooneka, ndikabva ndanzi ndaitofanira kuti
ndinge ndichipota ndichifukira mafuta iwawo. Asi zvinhu pazvakatanga kuoma ndava kungogara ndiri mumaoko emapurisa, ndipo apo pandakazodzokerako kun'anga ndikabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouraya mwana pakati pevana vangu vatatu. Saka iko zvinozvi kutori nechinhu icho chinouya chichitaura neni. Dzimwe nguva ndinongokaruka ndatova panze ndichitaura nacho chimunhu ichocho chinenge chakaita kunge chigutswa, chinenge chingori pamberi pangu chakamira chakangozviita chigutswa chichitaura neni. Asi madhamu, zvose izvi zviri kuitika handisi kukwanisa kuvaudza nekuti ndakaudzwa nen'anga yacho kuti madhamu handifanire kuti ndinge ndichivaudza sezvo chinhu ichi chimhuka kana kuti chimunhu chacho chatakapiwa chakazopanduka. Saka sekuru ava havadi kundiudza kuti kochiiko chakakonzeresa kuti chinhu chacho chinge chichizopanduka, uye zvekare wai vasina kukwanisa kundiudza kuti zvinhu zvavainge vachindipa zvaikwanisa kuzondipandukira. Chandiunzawo pano mukoma inhau yekuti ndiri kungotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 53 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika so many years ago. Uyo ainge ambori mukadzi wangu wekutanga akafa because of a heartbreak. Mwoyo wangu unorwadza. Dzimwe nguva ndinotoita sekunge ndinomuona, but I think ingoriwo nhau yekuti semunhu wandinongogara ndichingofunga nezvake, ndokusaka ndichizoita sekunge ndinomuona, ndichiona chipoko chake. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: nemudzimai wangu tainge tava kuda negore kubva zvatainge takaroorana. Dambudziko raainge ainaro nderekuti nhumbu dzaiti dzikabata, nhumbu yaibva yazobva apa ainge ari mwana wavamufundisi. Saka ndakabva ndachizotaura nevamwe vakuru vechechi mukoma vandakapa mari kuti vange vachizouya kumba vonamatira mukadzi wangu, vobva vati iye muroi ane zvikwambo izvo zvaakapiwa nehama yake apo paakaitwa muroi. Hamene kuti chii chakaitika, because akati achitotanga kutonamatirwa dhimoni rikatotanga kutobuda rikataura mukoma. Kunyange kuchechi ainge ava kuti kana akangonamatirwa dhimoni rotobuda. Maybe it was because sezvo ainge anamatirwa akaudzwa kuti paari pane shave reuroi, but she died of a heartbreak. Izvi ndakazviitireiko? Ndainge ndine umwe musikana wandainge ndichifambidzana naye. Ndingangoti I made a good decision mukoma, because ndakazoroora musikana iye uyo akazova mukadzi wangu. Ainge ari mwana wevamwe elder vainge vaine mari dzavo. Izvi zvikutaura kudai so vana vedu vakatoenda kumheri kwemakungwa, ndo kwavanodzidza ikoko. Saka ndikangoti decision iyoyo yandakazotora yekuti zviri nani kuroora uyu anobva kumhuri ine vanhu vane mari than kuramba ndiine mukadzi uyo wekuti ndini ndinototarisirwawo kumhuri kwavo ndichitonzi ndini the breadwinner. Saka when I was cheating, that was when I decided kuti mudzimai wangu I was supposed to frame my wife for witchcraft so that the church could let me marry another woman. That is what happened mukoma. At that time ndakatozviudza kuti God has showed me a better option in terms of uyo akazova mukadzi wangu. Ndikati she was a better option. Ndo zvandakaita, uye zvekare ndinongokumbira ruregerero kuna Mwari zuva nezuva. Ndinogara ndichingokumbira ruregerero. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Inzwaiwo confession iri pano. Hanzi kikikikiki mukoma, izvi ndo zvandakaita. Saka I found out kuti shamwari yangu had been flirting with my husband.
ndakatongoona hangu mamessages ake even though vainge vasati vatanga kudanana, but kamutauriro kacho kaainge achiita nemurume wangu handina hangu kana kumboreacta kana kuita sei. In fact ndakatotanga kutocomplaina ndichinyepera friend yangu ndichimuudza kuti murume wangu ainge ava kundinyima bonde and I was suspecting kuti ainge ava neumwe mukadzi uyo waainge ava kufila. Akazotowedzera kutaura nemurume wangu, murume wangu akabva akabira vakatotanga kutorara vose. Zvino friend yangu ainge ari HIV negative, ino ndainge ndakangomunyepera ndikamuudza kuti I am HIV negative, izvo ndiri positive, murume wangu ari positive. Takabatwa nechirwere mainge muri mugore ra2017. Friend yangu, I am letting her to sleep with my husband because I am enjoying watching her sleeping with my husband because I want us to suffer equally. Anombodireiko kuhura nekuchiva varume vevanhu, especially murume wefriend yako? Nai ndinganzi ndakakanganisa here izvi zvandakaita? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mukati ndakakanganisa here pane zvose izvo zvandakaita? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu mumhuri? Takangokurawo tichingoudzwa kuti kupurazi rasekuru, because sekuru vangu vaita zvekupfuwa mombe, saka kupurazi ikoko takangokura tichiudzwa kuti kunoonekwa zvipoko. Ivo sekuru zvavakaita, hanzi vainge vaine umwe musikana wavo webasa, vakazomutora musikana uyu webasa vakabva vachizomanikidzira kurara naye. Mushure mekunge varara naye ndipo apo pavakabva vachizoona kuti ainge ava kuda kuvasungisa. Pavakazviziva kuti ainge achida kuvasungisa, vakabva vachizoronga, vakaita sekunge kwainge kuine kwavainge vachida kuenda naye, vakabva vachizonomurova nepiki. Hanzi vakamutema nepiki pakati pemusoro ndokubva achizofa. Saka zvinonzi vakamuviga kupurazi kwavo. Mukomana she mumhuri medu tiri vanhu vekuti hatikwanise kana kutongoenjoya life. Unoti kana ukati farei panongosimuka rimwe zimhepo seni zvaungo zvazondinyanyira iro gore rino handizivi kana gore iri rikapera mwana wangu achiri mupenyu, nekuti izvi ndo zviri kuitika kumwana wangu. Ndine mwana wangu ane 5 years. Mwana uyu mukoma anokwanisa kungotyoka kana gumbo, asiri kutamba, asiri kuita sei, kunyange akarara anongotyoka gumbo. Motoona kutoti kumwana atokuvara, apanenge achichema, moenda naye kuchipatara, motoudzwa kutoti mwana atyoka gumbo. Ndichitaura nemi kudai so mukoma, ruoko rwake rwekwa left it has been fractured 3 times. Mukoma mwana akarara. Pazvakaitika last month ainge akatogara zvake achitoona makatuni ndokubva atongotanga kungoridza mhere. Murume wangu akangoti zvatanga. Takatora mwana tikaenda naye kuchipatara. Ndava kutya kuti ndicharambwa nemurume wangu because history yose iyi yemumhuri, murume wangu ndakazotomuudza mushure mekunge vatezvara vangu vafamba navamwene vakaudzwa kuti muroora anoziva kuti chii chiri kuitika pamwana. Saka mabudiro acho akazoita nyaya yacho zvava kuita kuti tisawirirana inini nevabereki vemurume wangu. Handizivi kuti ndoitawo sei. Murume wangu ndinomuda. I want my marriage and I am really confused. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Inzwaiwo nyaya iyo iri pano. Hanzi mukoma muri sei? Patainge tichiri kuZimbabwe, apo pandakatanga kuprocessa mapapers angu ekuti ndinge ndichiuya kunoko, zvinhu izvi zvakaitika almost 18 to 19 years ago. Ndopazvakaitika. I removed my husband life support pandakangoziva kuti zvinhu zvangu zvava kuda kuita. I saw him as a burden because ainge aine a chronic illness, aingogara angori muchipatara. When I found out kuti mapapers angu ava kuda kuita, I removed my husband's life support kuti ndisazoita mastress kana ndauya kuno. Isecret yandachengeta mukoma kweupenyu
hwangu hwose. 18 years is not a joke keeping this secret. Ameno mukoma kuti wai ndangosarudza kukuudzai confession yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Vanzvadzi vedu ava vari kuti vakachengeta secret iyi for the past 18 years. Vakabvisa murume wavo palife support. Hakuna akavaona vachibvisa murume wavo palife support. Hanzi pandakangoziva kuti mapepa angu ava kuda kuita ekuti ndige ndichiuya kumhiri kwemakungwa, vakaona sekunge the husband was going to be a burden on her, then she took that decision. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.